last year takavhara business watawirana kuti kwenda South Africa kutsvaka basa ndobva tachata nekuti mamwe mabasa anenge achida munhu anenge ane mudzimai wechata ndobva ndasiya mhuri kuno ava baba panexa vakabva vasara vakaninga mudzimai wangu ndobva ndizvaa achandide muna September ndazodzoka kurufu rwababa vangu mwana ndobva ndiudza kuti amai vari kugara nanowe mutangi ndisipo ende umbowo huripo atendamo pamusoro yemabhodhesi nyaya yari kutaurwa nababa ndeyemani mudzimai uyu ndongoziva kuti munhu unongoshanda naye muchana naye uchemukuti zvokuti ndinogara paivo pachikoro muri vararidzi zvekare mambo ndakamugari munoringa ndibatsira aya masamoni andakabata ndezivukot andakapuwa muna gwedangariza azvauya ateerera ake bcause mutemo haubvumidzi maloya muno but ndamutaurira ake upindai gweta anouya ake unoteerera sevamwe but zvaataura zvinhu zvamakutaura ini saka ndanga ndichida sokuti gweta gara baba havasarudzikana vanoda kuti nyaya yavo itwe kusivhu kana kuti pamwe pakanaka varipo mubvunzo wakanangana nemi ane nyaya imwe chete maimara matare maviri vachichuzai pamunhu vatiti dzimwe nenyaya ti tinoda kuti ishande kuno here kana kuti pamusoro nyaya haitongwi kaviri ungovhunzawo zvo nyaya imwe chete inotongwa nedare rimwe chete kana pane rimwe raresva muono api kune 100 akabozi kana iri 1 ichidzukwawo kuona kwagara kunotoziya kuti matariwa mazoona mai saka zvinokanganisa kutongwa kwayo aidha kuno kana uko saka inenge ichida kuti imbomira iri kune rimwe side ramunomboda kuti kana musina kuzokutsikana kume kumoenda kune chi nerimwe ndo ridzadzwa kuti yaita imwe chete pamwe munoda nguva yekumbofunga maombofunga kuti munoda kuita sei aiwa tongai munoda kuti tonge kuno mune mauta zvinoreva izvozvo nemakukudziwa ishi mota nyaya yangu ndakuitisa traditional court inobatsira nokuti kana yakadai so tikamutaurana nemurombo panenge ndeiriko inenge iriko saka inoda kuti kana mafunga kuti nokuko pamunoona ava ndovanodanwa vachii vane vachifenda munhu wavo kunoku havabvui kudifenda munhu munototonga vanhu zvindirani zvitukuru kusangana zvitukuru titoti vanhu vedu vakatirerwa tinavo asi mambo chete tine vanhu vedu masisa vanenge vachiona kuti nyaya yakamira sei uko vanoisa rokumhomwe rokune magweta
Chitaura vari mweya Newton vachiveringika vari vachida kubudisa chero vanhu paanoziva kuti haapa zvichivapara mazona so ndoda mumatambudziko ekusiyana kwenyadza vanenge vari kudifenda wavo anenge ari mutauri akadzidzira kunyuka kuzvinhu vatavandori kubunyika pakaoma paivaona munhu achifamba abuda amonzeka nekuona zokugara waenda munhu atobuda ndokusiyana kwematare todii havana kuramba kutongwa asi vari kuti munhu ngaachuze dare pane kuti munindise kumatare maviri pamukaimiti zviri kunzwika kaizvanomba dzikuzinzwa zvataurwa namabandi mazvinzwisisa hanzi yei withdraw this issue yemapapers mouya zvakanaka musina nyami zvinobaita segarirwe zvataura makwari asi ari kuti itongo pano handisi kuramba kuti itongo ndinodavira asi mushure mekunge aita same process yakaita kusivhoti anipa paperwork kusivhoti ndouya totodavira ground 24/7 ndouya ndichidavira Musoni mama aidwa chitona tuandaka vakachata muchato wavo neprogram unoita kuti customer law isati kuzichato asi lokutatiza ndinoziva kuti hatigurisi muchato pane zvinhu ende haisiwo nyaya totara nezvinhu totara nyaya yekuti munhu akatora mukadzi munhu maibata asi ari kuzotsanangura hodzamu manje mukadzi yemufunge tatakachata unoona ndakatorerwa mukadzi asi mukadzi mumwe ndatakadii udzamu kuratidza kuti yanga isi marriage yekutamba yanga ichitunhu zvakasimba mazvinzisa vamurangani hatitisi saka isusu yekuti munhu atora mukadzi wemunhu tinoitonga takasununguka kana vazoda zvekutambirisa muchato kwavakachata vanokuziva nje kune muprocess mecho kana yava iyoyo isusu kunoku nyaya yedu yekuti isati tokurudziri kurambana kuvanhu handi mune mwana tikurudziri kutodaro kuti mukadzi timunyengetedza kuti naiwe wadarei mhuri yako wosiya here mhuri ndoshumika toda kuyananisa vanhu kuri kwakuhine munyaya kuti uri unoti ndawina ndekokutayananiswa oro kuti ndikuda kuti kuti inini mama zvataida kuti tibatsirane ndechekuti marriage certificate yotorwa navamurangano ine chekuita neuko kwaakaisa nyaya dzake kuchirungu. Panapa isingatitaure zvemunhu akatora mukadzi tisingatarise kuti mukadzi akatorwa akachata here kana kuti haana. Munhu akangotora mukadzi wemunhu imhosva yekutora mukadzi wemunhu. Ndio nyaya saka akauya pano kuzotaura kwamuri mambo kuti munhu akanditorera mukadzi wangu. Kana nyaya yemuchato inobuda muno ndemi mambo kuti no zvemuchato shamwari wazotaura uyu isusu pakaripota nyaya kana kutaura takachata takatongoziva kuti munhu atorerwa mukadzi wake. Ndio nyaya takatarisana nayo. Saka atorerwa mukadzi wake zvinobuda mudare sekutaura kwaazviita kuti asi ndakanga ndakachata isobva taziva kuti kana yakadaro zvemuchato wenyoyo kana iri mhosva imwe iyo yekuti watora mukadzi wemunhu akachata zvinotaurwa nevane dare rinofanira kunge richitaura izvozvo. Ivo vanhu vemuchato ava vanodzorwa kukotu kuti tiuya panapa tichizovarambanisa panapa vachipanana magupuro avo pano.
vachibva kukoti uko kumajistrate koti kwacho vachidziendai kwamambo munorambana zviri pamutemo kureva kuti mune makudiwa token of divorce kana kuti gupuro mudaro. Mukadzi wamunhu muri kutora munotoshanda naye ndapiwa muri kunzi pachikoro chimwe iwe muri ticha wakuti so zvekutsanangurwa mazinzisa here chizitani yani watu ishu yekuti vanhu vakachata vakadiwa kuti ndo yekuenjaji pati avari nyaya yatiri kuda kutaura ndeyekuti mukadzi wemunhu akatorwa here kana kuti hana musari kuomerwa munhu kuti akatora mukadzi munhu iripo here kana kuti haiti inoda kutsvaka ndari inototsvaka tichotaura navo neutsvakuburia aisemu isemunyana but ndosati tichiti hativade muno mambo kana munhu achinorasirwa nyaya yake achinzi yakapinda kudhara kucommunity court inoraswa kudare ikoko. isu hatinei nemapepa aya kuchangamidza munhu akauya muno tinotori nemadzingi masamonzi edu kuti goitai raita rombo rakanaka rekuti ranzwa nyaya yacho ononyora kuti nyaya yangachidai chidai ine kwairi kudi kwairi kutongwa saka zvinobvira here kuti nyaya itongwe kaviri ichibvunzana kulevel yenyu yekucriminal nei amonzokubatsiraimwakuti maane mukana wekuti manzwa wezvataura ichitiita yedu nyaya wachinoti paine zenge woenda moti aiwa zvikuru nyaya iyi yakachitenda kamara yangaida kudii uda kupi udatongoro kwekuti ainge asingataure ani wanadani vanhu ndatozobvunzira kuti ndaitoziva kuti munepamudaunogona kunohasha chinhira vanhu zvinhu zvenyaya uda mataura zvakasiyana kumbobva tinoda kuona kuti pamatimusununguka ndekubhozi mune munhu wenyu uyo akatozvidzidzira kanenge achitonongora kune zvekuseka kunokurai taure kuti chiramba kuti vanhu vanozviita akazviona achitaura muchingota irikutopedzisira taona apa munhu ari kungopomerwa kana kuti munhu uyu anoda kuhanda nechimunhu akati akakorombo kana tadaro imukaona sekuti mazviri kwaanha kutora zvakanaka ikodzero yenyu futi kuita sei moapi mabavana mutonga zvakanaka nekwekuri kwedu kwachivi hazvaitwa sezviri mapauri muenzanzwa ndunguri kuti munenge takambotonga munhu kudunduri akapedzisira nyaya yekudambudziko ndekuti vanhu vamuchitaura zvakasiyana mutauro tikadaiwo ikoko kutori nemadzimambo vatekufanana dambudziko rikunde kuti wakaparira mhosva kuno wakaparira kuno unotonga kwawakadii wakaparira ndiri basi bhizi yetu apa iwe taura nini ma ndiri baisi apa mhanya pano uye pano pane nyaya iripo toda tiri
tine munhu auya nezita rake aninyaya vatomhanya tingovapindura munhu anopiwa chipaka mazano mirai tine mufana wedu anoitawo zvomuita asi achifezvera izvi tinoti auye otaurirana maburitsa vanhu zvitoita menogara mazvinzizi hatisi kuramba ndosaka takamira tikutsvaga hatidi kuita chinhu chekuti mangwana tozotokuruta tajamba tiregerai mufana uyo asvike tinotaurirana zvaanenge hatitei nesoda kutotenda boni ndokusaidi kwedu muri kusaidi kwedu vachikukuti makasi vakadzi vevanhu havanyengwe uchizotya kumira mudare uchizvipindurira kuvanhu vanenge vachiita tsika yakashata yakadaro but kuzonenedzera nawo futi chinenge chiri chinhu chakadii chakashata handiti mapona so matare ose zvawo zvisinei kuti isupreme court kana kuriko kwangoenda nyaya supreme court ngaite nyaya asi nenge idzidzi dzinobva kumakotsuko dzichidzoka kunodzokerai kwamambo kana inyaya yekutorwa mukadzi endai kwamambo kuno mwakanomangana kupolisi mukadzi vatsurwa zikadzendai kwamambo sio tokutambirai sio nyaya tiinayo pano yamuri kudaidzirwa namambo murume uyo akamhangara nyaya yake kucivil court mapepa aenda kupi Gweta hamuna raenda namambo titorere mapepa kuna mambo aya mhangara kucivil court akauya zvekare tobva amhangara kuno kudare kwedu isi tobva tasevha musungwa wake kuuya pano saka mubvunzo wedu wakuti dare nyaya imwe chete iyoyo inofamba sei kana pakadaro inogona kuitwa here namambo kana yakamira yakadaro kuti kucivil court yaane manhingi nemasamonzi kuno kuine masamonzi nokuti kana auya kuno avo vari kuti ngaachiwithdrawa bepa richitoti aiwo haawithdrawe toda kutanga taziva kuti zvinofamba sei umwe ari kuti ndoda kwamambo umwe ari kuti ndoda kucivil court ndiri kuitira kuti Gweta wazive mutupo chiko naye mukuru wechikoro dzinovera moyo nyajena aiwa pakanaka ati ndakamboriuravaira munhu saka asi abva timboita zvibasa tozoya kumbatoumbura unaro here kuno ratookasa munhu unze Yandi.
unenge waroora mabasa kupinda makweta. ngavaimba zvoinoinde magistrate ine marriage certificate then akatanga kutaura nyora nyaya ikaiswa 8 uko saka iyi inenge yasecondary court same plaintiff same defendant. Okay. dai withdraw orana neishi. Okay, kana kuti wa withdraw dzese mari dziri kurana. Right. All right. Dzese dziri kurana iri ndiri ku ndire kana tama moyo ndao mambo muzoona zvapo ndataura kuti hamubvumi kutaura ndindatozvadana ndatovarambira isu chatinofunga muzingi ndechekuti kuno kwedu hakupinde gweta handitika ukaisiya iri uko kwakanaka nokuti iwewe futi une mukana wekuisawo rako chii gweta ikoko kwacho kuningi kuri kunzi ngatiendei kana wai withdraw kuno because apo ine marriage certificate handiti wapona inenge yakuningirira uko kwaunokwanisa kuisa rako gweta kwete kuti unozonzi unotaura negweta chete iwewe usida rako. kuti makuru uchinda unondibhadharirawo mari yangu apo kulens kwe aiwa varipo unobaziva here kaofisikari padziri pakoti apo aiwa varipo zvinodakatoawo vanotoidzwa mari yacho unongoti vachifi 2011 ndouye unonditira inyaya hombe inyaya ine mari mukati saka manzwisa here chamamira titaura zvekutaura iwo ari kuti aritokepakanaka wedu mukomana ari kuti mamiriro akaita nyaya iyoyo yakatinakei because ane marriage certificate uyezve ari kuratidza takatanga kuiripota ndizvo saka akaenda ari kuuyaona sekuti zvine advantage iripo vese vanenge vane magweta anenge achionesana kana umbowo hwekuti pane zvinhu zvakaitika uripo murairidzi anopinda bhizi ndatofara kutonga hedhi kana ndendoona kuti mukutora mukana wekuti ndimunotuma vanhu basa makuda kuvaita zvamunoda amen manzwisa nyaya munogona kuendawo asi kana mukaona kuti hazvina mumwe zvakanaka munokwanisa kuzodzoka maona tuko maona sekuti matsikiriro yapera zvapera ndinokudza zvamunozoita isusu vanhu vanoredza mudhishi hativafariri kuti munhu abata hove dzake oisa ari kutora banga kuti mudhishi hachichinhu chakanaka kana zvakaitika muraridzi tsikaiva inokunaka asi kana zvisina kuitika tine urombo saka makudi
muri kuda zvipi, muda withdraw uko moya kuno here kana moenda? Mukomana uda ati matarisiro aita mapepa enyu vanzoko zvinogona ku inenge iri right. And iye mukomana wachona mamuona hamurambidzwe kutorawo iye futi moindako kwachona ikoko. Yakatona murambadzvinaka inegweta kudhara Right. saka inenge iri right yakadii. Yakapiwa dheti rarini? Isati takafaila our intent to defend our purpose. Isati yapiwa Zviko zvine problem. Kwete kuno fasta Izvozvo muno umwe angadai atotakura zvake. zvinotaura kuti zitebheka so. Tadistebheka maraidzi tirikubva kutonga munyaya yakadero nhasi ndo dzetinadzo. Anhu kupechwe kwatora mukadzi. I think kana zvadaro takutokusunungura ini.